Ndakagara nechipoko cheumwe muvenda muSouth African wadakange ndichiti mukadzi wangu kwe7 years. Mufunge zvenyu mukoma. Ndakange ndichigara munzvimbo inonzi Polokwane. Vigaiwo chitupa changu. Izvi zvakaitika kwandiri muPolokwane zvinotyisa uye zvakare zvava kundisiya ndiri pama1. Handizivi kuti kupenga kwandiri kuita, ndine dambudziko repfungwa here kana kuti I am someone ari kutotambudzwa nemweya yemadhimoni. Ingawani kunamata ndinonamata. Pfungwa dzava pakuti ndinge ndichimboenda kun'anga. Semunhu anonamata, zvinhu zvandainge ndisina tarisiro kuti ndichazowanikwa ndichinobvunzira kun'anga, because I believe kuti n'anga dzose dzinoshandira Satani. Hakuna n'anga inonzi in'anga inoshandira Mwari. Mubvunzo wangu mukoma kumhuri yeZimbabwe unoti iwo, kasi ndine mental health issue here? Did I spend 7 years ndichigara nekurara nekudya nechitunha chemunhu akasofa kudhara? Nyaya yangu mukoma yakatanga ndichati makange muri mugore ra2017 apo pandakabva kuZimu ndobva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndichisvika muSouth Africa, nzvimbo yandakange ndichigara ndainge ndichigara kunonzi kuThoyandou kuVenda. Saka kuThoyandou uku kwaigarika kwazvo because ndakange ndichitogara nemavenda andaishandira. Ndakange ndichitawo zvekuchengetawo umwe musha. Mushure mekunge ndava kugara muvenda imomo ndoma ndakabva ndachizosangana nemusikana uyo wandakange ndava kudanana naye. Ndakabva ndamuda nemwoyo wangu wose. Pandakamubvunza kuti iwe hama dzako dziripi, because ndaingomuonawo akange achitoshandawo as a maid achiti ainge achigara kune rimwe village. Akabva achizondiudza kuti ainge ari nherera, vabereki vake vose vainge vakatsakatikira muaccident ndokubva achizosara achigara nagogo vake. Gogo vake vakazoshayika. Mushure mekunge gogo vake vashayika ndopaakabva achizotanga kushanda as a maid. Akati ndakatomboroorwa asi marriage yacho yakabva yachizongoparara. Ndakamubvunza kuti saka una mwana here? Aingoti kwete, handina kumbogara ndakazvara mwana ini, but pamapictures ake mukoma handakaona paFacebook ndakatomuona aine murume vakatobata mwana. We started dating inini naye mukadzi iyeye. Ndakazokwanisa kuzotaura nemamwe mafriends angu avo akange achigara munzvimbo inonzi Dalmada. Vakandiudza kuti kwakange kuchiwanika mabasa uye zvakare vaifamba munzvimbo dzakaita sana Mankweni vachiita zvekurova zvitina. Saka ndakazoti ndawana mari ndopa ndakabva ndachizosesekedzera ndikambogara muTzaneen ndokubva ndachizopinda muDalmada. Ndapinda muDalmada ndopa ndakabva ndachizowana basa paplot apo pandakange ndichishanda nekugara kusvika ndichizobuda munyika yemuSouth Africa. Saka ndaimbogara kubasa uye zvekare ndakange ndichigara kuTEF uko kwakange kuchigara mhuri yangu. Saka ndava kugara muPolokwane ndakaona kuti musikana wangu ndakange ndisingakwanisi kumukanganwa zvachose. Ndakazomutumidzira mari. Yekutanga mari yandakamutumidzira akabva aidya. Ndakamubvunza kuti sei usina kuuya? Akati ndinotya kuuya ndiri ndega, kukandidzimira foni. Ndakazoita zvivindi ndokudzokera kuVenda apa no passport ndikanotora munhu wangu. We managed to get a room. Takange tichigara munzvimbo inonzi Teflop kudhuze neikoko kuDalmada kwandakange ndichishanda. Saka ndaiziva kuti kubva musi Monday kunosvika Saturday ndaichaisa kuma12, then ndobva ndaenda kuTEF uko kwandainge ndakasiya mhuri yangu musikana wangu. Chaindinetsa paari musikana wangu uyu ndechekuti akange asina munhu waaimbowirirana naye kana kunzi aitawo shamwari. Aingoswera akazvivharira. Dzimwe nguva ndaitokomplaina kana kuri kunzi ndinenge ndisiri kubasa. Ndobva ndati asi nhai sei usingafarire kana kuvhura mahwindo? Imba yakange isingavhurwi mahwindo. Imba kutsvairwa yaizototsvairwa ndiripo. Aingova munhu uya aingogara aine nungo. Dzimwe nguva taitonetsana. Ndasvika pamba ngwava usiku ndopa aikwanisa kuburitsa maplates ava kutanga kusuka. Ende kusuka kwaanenge achiita aisasukira panenge paine light, aingoenda panenge paine zirima.
obva atanga kusukira ari murima kudaro, uye zvekare aiti malights anomuvhiringedza, anonzwa dzungu, saka aigara akangodzima malights. Aitoti kana akabatidza torch obva atora kajira kana kewhite obva aisa pamusoro petorch kuitira kuti mumba mungowanikawo chiedza kana kungoshandisa TV. Akange asingadi kuenda kana kushopping complex yakange iri padhuze nepapa patakange tichigara. Ainge asingafarire kufamba masikati ende mapicture akange asingatombodi. Ndainetsana naye mukoma, ndakange ndakamutengera phone but ndaiti kana ndikada kutaura naye ndaitambudzika muswere wese wezuva, anenge asingabatiki pafoni. Asi kana hwava usiku ndoba aikwanisa kungoti iwe kana uchifungidzira kuti ndine munhu uya uone, kana uchifungidzira kuti I'm cheating on you. Kundichita akange asingambotichiti zvachose. Mapicture chaiwo aiti kana ndikamutora mapictures ndikazvitora mapictures aidelita mapictures iwawo mufoni mangu mukoma. Handina kana kabvi kepicture rake. Ndo zvimwe zviri kundinetsa mupfungwa dzangu kuti maybe zvose zvakaitika zvaingoitika mupfungwa zvakange zvisingaitike in real life. Saka kubva zvandakatanga kugara naye mukadzi wangu, pane zvimwe zvakaitika kwandiri zvandisingakwanise kutsanangura nekunzwisisa. Ndakange ndichiri ne25 years pazvakaitika ipapo, but mukoma ndakazoti ndakarara ndakarota ndichidreniwa urume hwangu hwose, ndikasara ndisina kana urume. Kubva ipapo ndakabva ndaita weak hysteric pamubhedha, zvekuti kana shungu dzebonde ndakange ndisisina. Kushanda of course ndaishanda, but ndaingoti ndikangogara, kana murungu wangu aitozviziva kuti kana ndikangogara pasi, the moment that I sit down ndobva ndatotanga kunzwa fatigue, ndobva ndatotanga kutokotsira. Kana mutaxi kungokwira kombi ndichiti ndiri kubva kuTEF kupinda mutown muPolokwane, ndinenge ndava kutoridza ngonono. Saka ndakati zvimwe kuda maybe ndinogona kunge ndiine rimwe dambudzikowo. Ndakabva ndachizoendawo kumaherbalist, ndikabva ndatenga mishonga yakasiyana siyana, vanana stameta, zvimwewo zvimishonga, but ndisingaende kun'anga. Saka ndaitofungidzira kuti zvandiri kusangana nazvo maybe mudzimai anokwanisa kana kuzongondisiya achiti uri very weak, but iye aingoti kwandiri ina handina basa nezvakawanda, chandinongoda rudo rwako chete. Ndakabva ndachizoona kuti handichatokwanisi zvachose. Ndiri type yemurume wekuti kana ndikanzi ndaita weight inongogumira padhuze ipapo, handikwanisi kuita weight inoendawo kure. Ndinotoita sekunge ndichazviitira weight mutsoka dzangu. Ndo weakness wandiinahwo pari zvino. Saka ndakazogumisidzira ndava munhu akange asisina mafriends. Sezvo ndakange ndichigara muTEF imomo ndakamboitawo zvimashamwari, but akandiudza kuti haadi shamwari dzangu dzinosvika pamba. Ndakangozvinzwisisa mukoma kuti munhu asingafariri kuwirirana nevamwe vanhu. Zvadaro mukoma ndakambobuda naye usiku ndichiti ndoda kuenda kunotenga mabhiyazi angu. Tichifamba kudaro mukoma, mushure mekunge tanetsana after ndambomira nemamwe maZimbabwean, akatanga kundidaidza achiti iwe uri kuramba wakamira ipapo, ndikukudza kuti hande kumba, handifariri zvemunhu anongofamba achingotaura nevanhu, ko unodii kungofamba uchitaura neni. Saka akange akatomira padhuze nepandakange ndakamira nemamwe machinda. Saka pane umwe wandakange ndichiti Rasta akabva anditi kuJamani muri kutaura nani. Saka paakanditi Jamani muri kutaura nani, ndakati iwe hausi kuona mukadzi wangu. Vakangoseka machinda aya vakati mukadzi wakuupi, ndokubva vaseka. Pandakatarisa apo pakange pakamira mukadzi wangu ndakaona kuti murodhi makange musina kana munhu. Saka ndinambozvitora serious kuti vanhu vainge vaseka vasina munhu wavainge vaona. Ini kusaidi kwangu ndakangoona sekunge mukadzi ainge aramwa, ainge afamba akaenda kumba. Pandakasvika pamba mukoma ndakaona mumba muine rimwe zilight rakange rakaita kujeka kuita kunge mafloodlights aya anojekesa mustadium. Ndo zvainge zvakaita mumba, asi ndakangoti ndichingonobata dome kuti ndinge ndichivhura mumba makabva maita rima. Ndokubva ndamubvunza kuti chii chainge chaitika, sei ainge andisiya. Akati ndakakuudza kuti zvekutaura nevanhu handizvifarire. Ndikati ndaona zilaiti mumba munomu. Akabva angoridza tsamwa ndokubva abuda panze
akaenda mukoma akanogara mukona mekuti makange musina kana chiedza chakange chichisvikamo mukona imomo. Saka akange ari munhu ainge asingafariri kana social media. Foni yangu chaiyo aigona kungoti kana akaibata anobva atongodelita WhatsApp nemamessages zvose nemacontacts. Ndozoona kuti foni yangu yava kuita sekunge nyowani, haina kana mafone numbers. Saka ndakaita nguva yakareba ndisingakwanisi kana kutaura nehama dzangu because iye akange ari munhu akange asingafariri kusocializa nevamwe vanhu. Nekuda kwezvakaitika ipapo mukoma ndakabva ndachizoenda kubasa kuya kuDhaumadha kwandati ndiko kwandakange ndichishanda. Saka ndiri kubasa ndopaakabva achizondifonera ndokubva anditi indava kuenda because wandiratidza kuti kundida haundidi. Ndakaedza kumunyengerera but akange atokwira mukombi nechekare akadzokera kuVenda. Mukomana ndakabatikana kuti ndainge ndatotizwa nemukadzi. Zvadaro ndakasvika pakumutevera but akaramba kudzoka neni kuPolokwane. Nekuda kwekuti ndakange ndichimuda mukoma, munhu ndakange ndisingakwanisi kurarama ari kure neni, ndakabva ndachizoenda paTikTok ndakange ndichifollowa page remumwe muNigerian uyo anoita zvekubatsira vanhu ariko kuNigeria ikoko. Zuva iroro ndopa ndakabva ndachizotora mamwe maremedies awo anoposta nanhasi uno paTikTok pake. Saka vhidhiyo iroro rakange riri vhidhiyo revanhu avo vakarwadziswa nevadiwa vavo, vakatizwa nevarume nevakadzi vavo. Saka kana uchida kuti mukadzi kana kuti murume wako ange achidzoka within 24 hours ange achizova pasi petsoka dzako, unenge uchifanira kuti unge uchizotevedzera mhiko dzacho idzodzo dzainge dzakanyorwa. Saka ndakabva ndaona vhidhiyo ndichitevedzera zvose izvo zvainge zvichinyorwa pamarituals acho iwawo, marituals ecovenant yekuti unge uchizova nespiritual covenant nemunhu wako. Saka ndakabva ndaenda ndikabva ndanotenga makendle angu maviri. Saka ndakati ndatenga macandles maviri, ndakabva ndanyora zita rake pakendle rekutanga, ndikabva ndachizonyora kuti dzoka kwandiri ndichinyora zita rangu murume wako. Ndakabva ndachizotora tsono idzo dzandainge ndatenga dzakange dziri 3 ndokubva ndazvibaya pazvigunwe zvangu 3 zvandakasarudza, chigunwe chekuright nechigunwe chekuleft nechigunwe chekuright zvekare. Saka ndakabva ndasvina, ndaiti ndikazvibaya ndobva ndasvinira ropa pamakendle aya ndakamabatanidza. Ndakamirira kusvika pava pakati pawo usiku ndopa ndakabva ndachizobatidza macandles. Ndakamabatidza macandles iwawo mukoma. Macandles awa ndakazotoita ekutopota ndichitodira zvipetrol pamusoro pawo ndichida kuti anga achikasika kupera, nekuti ndaike takanzi handifanire kuti ndige ndichirara kusvika macandles iwawo apera kubvira. Saka akazoti apera kubvira ndopa ndakabva ndachizoita zvekare mhiko iyoyo yekuti ange achizodzoka kwandiri. Mushure mekunge ndaita mhiko idzodzo hapana kana kumbotora nguva akabva adzoka kwandiri. Akatondifonera makuseniseni achichema. Ndakamubvunza ndikati kochi, akati nditumidzire mari izvezvi kuShoprite because ndiri kukusuwa. Ndokubva atokwira akabva kuVenda akadzoka kuPolokwane akandiudza kuti mari yake yainge yapera ari mutaundi. Ndikatoenda kunonzi kwaBoxer kwandakanosangana naye ndikamutora tikatokwira kumbi tikabva tatodzoka kumba ndikatombogara naye muDhaumadha, but akange asingafariri kugarako ikoko because painge pari pakomboni tainge tichigara takati one day. Saka akabva achizondiudza kuti akange achida kundiitira mwana. Chiitiko chakaitika after that chakandishamisa. Mushure mekunge andiudza kuti ainge achida kundiitira mwana mukoma, ndakazotorota hope aine pamuviri akatobata pregnancy test. Ndakabva ndati pregnancy test, you are pregnant kai iwe? Akabva anditi yes I am pregnant for you but hope idzi dzinofanira kungogara dziri dzekuhope. Zvakandishamisa kuti chishona chakaita sei kuti munhu anokuudza kuti hope dzinofanira kungogara dziri dzekuhope. Apedza kutaura kudaro mukoma ndakazoshamisika makuseni achimuka. Akati amuka ndokubva atanga kurutsa.
saka ndakamubvunza kuti kochi ndokubva angondiridzira tsamwa apa ndainge ndichida kumhanyira kudzokera kubasa. Akazondiudza kuti ainge atenga preg test ende akange aine pamuviri. Ndakatorumbidza Mwari ndikati ndava nemwana nemukadzi wandinoda. Zvadaro mukoma akatanga kukura mwana uyu kuhope. Pasina kana mazuva matatu mwana akange ava kutoita sekunge mwana atova ne4 years. Ndo zvakaitika kuhope kwangu, asi dumbu remukadzi harina kumbokura. Ndakazomubvunza kuti ko nhumbu iya yawakange uchitaura nezvayo, nhumbu iyoyo yakaenda kupi? Haana kana chaakambondiudza. Fast forward mukoma to June last month, nekuda kwezvakange zvava kuitika muSouth Africa, murungu wangu akagara atongoona kuti vanhu vainge vachazodzingwa, uye zvekare muDhaumada makange mava kungogara makazara zvivheni zvichingoya zvichingobata vanhu. Takatombopotsa tatongangurwa tiri pane imwe service station tichipinda muDhaumada, murungu akange achida kudira fuel, pakange paine zvivheni zvitatu. Mapurisa akangotitarisa tikaramba tiri zii. Because of stress, I think kuti murungu wangu akatongoona kuti ange achitongoti misa basa. Saka murungu akabva ati kwandiri ndikuda kuti ndinge ndichikubhadhara, because murungu uyu ane prazi racho remuDhaumada ndakamushandira kwemakore, handina kana kumbogara ndakamubira kana kuita sei. Saka murungu akangosenda message paWhatsApp akabva ati ndikuda kukupa mari, because ezvinozve muSouth Africa zvaizvezvi kusvika kuchizoitwa mapresidential election, maforeigners muchange muchizotoshandiswa kukampena mavhotsi. Saka pari zvino ndoda kuti umbodzokera kunyika kwako, ndichakupa mari nekuti wakandishandira kwemakore akawanda, hauna kumbogara wakandibira. Saka ndakabva ndachizopiwa mari. Mushure mekunge andiudza kuti ndizoya kuofisi ndichizotora mari, ndakabva ndataura nemusikana wangu ndikamuudza ndikati, baby, sezvo iwe wagara usinawo hama muno muSouth Africa, handione sekunge ndinokwanisa kukusiya uri wega muno muSouth Africa. Ndoda kuti ndinge ndichienda newe kunyika kwangu kuZimbabwe, zvinoita here? Akatombobvuma. Saka ndakabva ndachizoenda ndokubva ndanotora mari. Ndatora mari, it was somewhere kuma9:30, ndokubva ndakwira ndikadzokera kuTEF. Ndaitotarisira kuti ndichasvika munhu akatondimirira, ndekuti ndakange ndichida kuti tinge tichitobata mabhazi tobva tatoenda kuZim. Kunyange akange asina zvake passport, ndaiziva kuti anongoyambutswa zvake. Saka pandakasvika pamba ndikamuti, wadii, ndoda kuti tinge tichikasika tatenga zvatinotenga tobva tabuda toenda kuZimbabwe. Akabva anditi, ini zvekuenda kuZim handikwanisi. Ndikabva ndati, no, tinofanira kuti tinge tichienda tose, nekuti kuti ndinge ndichikusiya kunoku hazviiti. Takatanga kunetsana mukoma zuva rose tichinetsana. Ndaiti ndikada kubuda aibva andibloka kuti ndinge ndichimurova ndakange ndisingadi, because ainge achichema. Dzakange dzava kuma7:30, hatina kudya muswuri wese wezuva, ukunzara uku kunetsana nemukadzi achiti hakuna kwauri kuenda. Saka akati akamira kumberi kwangu kudaro mukoma, ndopandakangoona munhu atonyangarika. Akatongonyangarika, ndakatarisa nemaziso angu zvinhu zvakaitika kwandiri. Ndakangonzwa mumba mapinda chimwe chando chandisingakwanisi kunzwisisa kuti chakabva nepi. Takaita sekunge takange tatova panze, ndichita kunzwa kuti tsoka dzangu dzava kufreeza, kunyange ndainge ndakapfeka bhutsu. Akangokaruka atongonyangarika kumberi kwangu. Ndakatoridza mhere. Ipapo pandakaona zvinhu izvozvo zvichiitika, saka landlord vakabva vauya ndokubva vanoka, vakavhura door, vakandibvunza kuti chii chainge chaitika. Ndakavaudza kuti mukadzi wangu ainge anyangarika, izvo zvakandishamisa. Vakabva vanditi, Temba, wava nemukadzi? Ndikati, mukadzi wangu hamumuzivi. Vakati, mukadzi? No, wava nemukadzi munyowani. Unofanira kuti unge uchindiudza kana wava neumwe munhu unenge wava kugara naye panapa, undiudza kuitira kuti ndinge ndichiudzawo murume wangu kana paine rent inenge ichifanira kuzokwidzwa, mari dzemagetsi dzinenge dzichida kuzokwira, because so far tanga tiri kungoziva kuti uri kugara wega iwe Temba. Ndakashamisika ndikati, imi muri kuzama kuti kudini? Because makore ose awa ndagara nemukadzi wangu pano, ndine mukadzi ini muvhenda. Ndokubva vati, hatisati takambomuona. Temba, mbanje ita uchidziita dzishoma. Ndakatanga kufamba mukomanashe
develop yose ndisingazivi kuti ndiri kuendepi, because chekutanga ndechekuti vamwe rasta vaya vakatanga kundiseka mushure mekunge ndavaudza kuti mukadzi wangu ainge akandimirira. Nawo mukadzi walandlord ainge achitoshamisika kuti ndakange ndiine mukadzi muvhenda. Ndakafamba mukoma ndikadzoka kumba ndobva ndapinda hangu mumachira because ndakange ndava kunzwa chando chakanyanyisa. Ndakabva ndatora foni yangu ndikatanga kutsvaka paFacebook, handina kana chandakakwanisa kuwana, nekuti ndaiti ndikamutsvaka paFacebook ndaitongoona vamwe vanhu. Mupfungwa dzangu ndakangoti zvimwe kuda mukadzi walandlord akange atoita dhiri akawandisa mukadzi wangu. Sezvisinei, mangwana acho mukoma ndakabva ndachizobata rimwe bhazi iro rakange richibva kuJoburg ndokubva ndakwirira paMall of the North ndokubva tapinda zvedu muroti takananga kuZim. Saka takazoti tayambuka ndatosvika kuno kukumba because ndinogara muno mumasvingo. Pari zvino ndiri kumaruzevha but vabereki vangu vane imba mumasvingo mutown. Saka mushure mekunge ndadzoka kunoku, mupfungwa dzangu zvakaramba zvichingondinetsa kuti but chii chakaitika. Vanhu vangati ndakange ndisingagari nemukadzi but ini ndaitogara nemukadzi, ndairara nemukadzi, ndaibikirwa, kuwachirwa nemukadzi. Ko sei vanhu vakange vachiti vainge vasingamuoni. Ndakabva ndatanga kurota hope. Ndichirota hope kudaro ndairota ndiri mumakuva ndobva ndadaidzwa manje nemukadzi wangu uya muvhenda, obva anditi iwe chiuya kunoku kwandiri. Ndobva ndati kwauri kupi ikoko mumakuva imomo, iwe uya kuno kwandiri. Obva ati hazviite kuti ndiuye ikoko because kuva penyu ndiri kufanira kukudaidza uye kuno, kana wauya kuno togara tiri kunoku kune vanhu vakafa. Hana yangu yakabva yarova. Saka mukoma ndakazoti nerimwe zuva ndakange ndakatogara zvangu ndopa ndakatanga kutsvaka, ndichitsvaka information. Kudzamara ndazoona kuti mazuva ano kana ukatsvaka zvaunenge watsvaka painternet unogona kuzotoona AI yava kutokuburitsira maresult. Saka ndakabva ndatanga kuibvunza ndikati nditsvakire munhu ane zita iri nesurname. Saka yakabva yatsvaka pasina kana nguva mukoma ndakabva ndachizotoona kuti mukadzi wangu wandakagara naye akatofa achiri married kuvhenda ikoko. Ndiye chaiye azwi akange ari mukadzi wangu nesurname akafa, akaita accident. Mukoma nashi akaita accident almost 7 years ago. Mukoma pandakaona mukadzi wangu mapictures ake paFacebook ndakakatyamadzwa nazvo ndokubva ndanyarara. Ndakatombonyorera umwe uyo akange akakomenta pamapictures ekuti rest in peace. Pakapostwa mapictures ake azwi akamira nemurume vakabata mwana. Ndakabva ndadelita message yacho because ndakatya kuti zvimwe kuda unokwanisa kuzonzi uri muroyi wekuZimbabwe. Saka handina kuzoramba ndichitaura oro kufunga nezvazvo. Hwava usiku ndakazomurota azwi uyu akauya kwandiri kuhope kwangu ndokubva atanga kuchema akati ndakange ndisingadi kuti unge uchizviziva kuti inini ndakafa, handisisiri kurarama. Chiuya kunoku tigare tose kuno kuvanhu vakafa. Ukauya kunoku ndichakuchengeta uye zvekare tichararama zvakanaka. Taraone mwana wedu atokura. Ndakabva ndatoona kuti padhuze naye pakange patori nekamwana. Mukoma mwana uyu atokura kutoita sejaya. Akanditi uyu mwana watakazvara. Muri yeZimbabwe ndo meseji yekutanga yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Imwe meseji yavakatumidzira vakaenderera kumberi vachiti, saka pari zvino mukoma ndiri kutya, handizivi kuti ndiri munhu anganzi ava kurasika njere here kana kuti zvakaitika in real life. Ndibetsereiwo nemazano. Ndiri kutombofunga kuda kuenda kun'anga kuti ndinge ndichinobatsirwa nen'anga. Handizivi kana muine n'anga dzamunoziva mukoma because kana kuri kunzi ndakaita makore iwawo ose ndichirara nekugara nechipoko, I'm sure kuti zvinogona kuzotondikanganisa inini pachezvangu muupenyu hwangu. Handina girlfriend, handina mwana, handina anything. Ndanga ndiri kungozvigarira nechipoko chete.
Ndo imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma Temba. Ngatitaurei navo Mukoma Temba ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, vakazvigarira zvavo nechipoko 7 good years vachigara nechipoko. Pakaipa. Asi dzimwe mhiko idzo dzamakange muchiita dzepamatiktok hazvisizvo zvimwe zvinhu zvinokonzeresa kuti muupenyu hwenyu munge muchizova nedemonic activity here? Kana makambosanganawo nazvo makamboitawo mahome remedies epatiktok yekutenga makendo uchizvicheka-cheka uchiisa ropa pamakendo uzopisa kendo iroro kusvika rapera rose, munhu anga achidzoka muupenyu hwako uyo akakuramba. If you tried it once, you can come to my inbox and tell us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai zvakaoma. Hanzi Mukoma Nashe, makore awo pandakanga ndichiri kuma 30 years ndakakwanisa kutenga makombi 4. Kutenga kwandakaita makombi awa ndakashandisa mweya waamai vangu. Amai vangu izvezvi zvino havachadi kubva pamba pangu, ndichati ndinogara muBorodale. Amai vangu ava Mukoma vanongoonekwa noumwe mwana wangu mudiki, ndiye anotovaona. Akatoya kwandiri akati, Dedi, pose pandinobva kuchikoro ndinoona gogo vanenge vakagara pagedhi, vanenge vakagara mumaruva vachiita sekunge windi wemakombi vachiti chenji yangu, wanasara tava kuenda kubudiriro. Mukoma, ndakange ndiine makombi angu 4 iwawo andakuudzai, avo andakange ndichipirata route yebudiriro, uye zvikare mamwe ndainge ndakamaisa paGlenora. Ndakange ndiri makanika, ndakadzidziswa nomwe mudhara aita zvemabhazi, ndikadzidzira umechanics. Saka mudhara uyu akange akaromba, ndainge ndichifamba naye zvakanyanyisa. Saka nerimwe zuva takazoenda kun'anga. Takaenda kun'anga, handikataure hangu kumaruzevha kwatakaenda. Tasvikako Mukoma akandisiya panze, hwakange huri usiku. Saka sekuru vakabva vati, mvana wawasiya panze anorumwa nenyoka nekuti tabva mukuona imwe mhungu panze ipapo, saka ngaapinde muno mumba. Ndokubva ndapinda mumba ndikagara hangu pasi ndikanzi ndinge ndichizonyarara ndisataura kana anything, nekuti zvakange zvichiitwa ipapo handina kana chandakange ndichinzwisisa, uye zvakare zvakange zvisiri zvezera rangu. Mukoma Nashe, pakaunzwa duri kudaro, ndakange ndisina kuziva kuti amai nini avo vakange vakaroorwa neavo vakange vari supervisor vari munin'ina wemurungu wangu vakange vaine pamuviri. Saka vaine pamuviri kudaro vakange vasati vatombovashuwa kuti vainge vaine nhumbu here, but nekuda kwekuti boss vainge vachishandisa mishonga, zvinhu zvavakange vachitoziva nechekare kuti makange matova nemwana chinorarama chakange chatova mudumbu. Saka zvavakaita Mukoma Nashe ndezvekuti pakati paunzwa duri kudaro, Mukoma Nashe pakabva patorwa huku yakati yaunzwa rakange riri broiler, ndokubva huku iyoyo yazoiswa muduri, yakabva yatanga kukachwa kusvika yafa. Saka pakazonzi mwana ainge ari mudumbu ainge achazobuda ari mapisi. Zvechokwadi nhumbu yaamainini vavo yakasvika pakukura, vaitoya kugaraji. Saka vakazoti vaenda kunozvara, mwana akabuda akafa asi ari mapisi. But vachizonozvara, ini murungu ainge atondiudza kuti ainge achida kundibatsira kuti ndinge ndichizova ndakaromba sekuromba kwaainge akaita. Saka murungu wangu akazotaura neni, tava munzira, tava kudzoka kuHarare. Akati, wazviona kuti mari dzangu hadzisi mari dzekungotambwa nadzo dzekuti unongopa chero ani zvake anenge auya kwauri achiti anoda mari. Haungambosunungiri homwe pakadaro kana uchinzi unouraya vana vevanin'ina vako nehama dzako semaurayiro awaona ndichiita. Ndakabva ndati ini zvivindi ndinazvo. Ndakabva ndachizochekeresa amai long before ndisati ndatombova neimba muBorodale. Nemudzimai wangu takange titoriwo vanhu vaingoitawo upenyu hwekiyakiya. Ndakazoti ndauraya amai vangu, ndakaudzwa kuti nekuda kwekuti amai vakakosha, because panozvarwa munhu mukadzi anoluza ropa rakawanda. Ndakanzi uwandu hweropa iro rakayerera rakabuda pana amai vangu pandakazvarwa ndo kuita kwandakange ndichazoita mari.
amai vangu vaifamba vari mumakombi but vakange vatova chikwambo changu vaita kuti makombi angu akasike kuzara uye zvekare asambofa akadzokera kutauni asina kana munhu. Chikwambo ichi mukoma chaita kuti ndige ndichityiwa kana murengi mailodha makombi angu kwakange kusina munhu aidzivisa kulodha kwemakombi. Zvino mwana wangu ndiye wandiri kutya, uyo ari kugara achiona chipoko chitooloshi achiti ndinoona gogo vachiita sekunge windi vanenge vakagara mumaruva vachiti one asara. Ndiri kufunga kutodzokera kun'anga ndinomumonyesa mutsipa asazondi expose kumudzimai wangu nekuti mudzimai haatozvizivi. Yo muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi vanhu zvavane hutsinye kunze uku matofunga kuda kumonya mutsipa wemwana nekuda kwekuti ari kuona zvamuri for real. Hanzi ndafunga kumumonya mutsipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Dai matendeuka mukoma, Jesu vachawanikwa. Asi ndo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.